John Paradza, where are you my guy? Uri kupi. Takakunzwa uchiti inini baba na mama chakaire kana tichiripo muchitichengeta hapana demo yaitwa kademo vanhu vapinda mutauni uri muchibage. Yozotore vanhu vese kuvaita matsaga unombotambira mari ikweyo. Ende iwo pauritsaga ndipekuti iwo wakatombotaura kuti inini kwandaigaroko ndaitirira studio 7 pandakazongotorwa namunangagwa akangondisa paposto kuti ndipfume kureva kuti iwe Zanu wanga usingaide ndochokwadi ndechekuti iwe unotoziva kuti Zanu yakadhakwa unondozviziva wakatobuda pachena pepe but problem yawakaita ndeyekuti wakazobuda pachena kuti aiwa munangagwa akakutora ende iwo wakati haunoti akakutora wakati hanzi ndakazongongwara ndobva ndangoitorwawo navamunangagwa ndobva ndazongobudawo ndine something kurowo kuti utinazozori kuti chigaro chawakapiwa kuZanu wakangopiwawo but hauna kana basa rawakaita wakangoiswawo paposto kuti uitewo mari zvemuskillful wako but chokwadi ndechekuti kuti Zanu iyeye hautonakirwe nayo wakanyatsobuda chokwadi pepa ende zvinhu zvose takachengeta ndozvazvakanakira kuti mune muchitaura nyaya dzenyu muchienda pamavhidhiyo tozovewo kune avo vaniki mangwana vekuti hanzi vakomana vesocial media aiwa tiri kutomhanyisana nayo Herald tiri kuonayo iri kunyepa Herald iri kunyepera vanhu zvisingaite business as usual kupi kune business as usual ende chakanakira vanhu vemuharare vakangwara wakubaba vanhu vari muharare havana kumbopusa iwe unoudza vanhu kuti hanzi tiri kutsvaga maghost account yese takatoimprova technology kuti tibate vanhu hamuna kana application 1 ramakagadzira imi munowanika paplay store mozomhanyira kunotsvaga maghost account mamawana vakazongwara rini vanhu vezano vakangwara rini apo murumhanisana ne2030 anosvika kupi ne2030 idi yakufa nebp unozoti iwo kana wakatemba so wese wakura zvimadhara zvezve zvakura zvizvine zvirwere zvakawanda kazvimadhara zvakaita sana id zvezve apo mune muchitomufosa muchimuti 2030 id yakufa nestress we anokuona kuti ndarabhob wakangoti achingokuduburwa haana mborarama but pesa apa aigara akakwira ndege achienda kusingapore aingonzi mudhara ari kurwara ndege kusingapore angoti achingokuduburwa so vongozoti mudhara agowa ndo situation ina ed izvozvo ed ane stress izvozvo kuti unongonongonzi kuti ayo ed yatodona ende zvimadhara zvezve takatozoona kuti ayo zvinotoramba kurapirwa muzvipatara zvemuzimbabwe muno mbozoona madhokta acho emuzimbabwe muno haatozvidoka zvimadhara anonyikwa jekiseni mudhara anonyikwa jekiseni munoro yakadzima because tadhiniwa nevanhu veye tatodhiniwa hatichada ozoti kutongwa nemunhu wokufosaka zvakadhakwa zvanofanira kungoshandiswa pabasa kutoti unongo usingapiwe mari but munhu achingokufosa kuti aiwa shanda achishanda aiwa chibasa cheche chinodo munhu ari kudiwa unyazozoti aiwa ndiri kudiwa ko vamutsvangwa varipi vamutsvangwa vakaenda kuDubai nezuro nemukadzi wavo ipapo uchazoona kuti kana zvinhu zvanyaya itakakuserera so vanouya vamutsvangwa vachiti takaenda kubusiness ripi ravanoenda unoita nenyaya kuti hanzi nyika iri kunetsi ana chivhayo vese vakanyarara anatagwire havasi kuoneka kuti vari kuti namba zhinji yevanhu haina kana chiri kutaura iri kungobudikira ndananiki mangwana vapfana vasina kana chavanoziva isingaudzwewo zvekuita naniki mangwana munhu anenge achingotambiswawo frandi tine chetinoteerera unaniki mangwana hatitoteerere ndosaka isi takatozoona kuti aiwa Herald inonyepa tichakaverenge news paHerald takutongopindawo nenews dzedu bhozi isi takatozodzi master news kunoona kuti aiwa vapfana vari kutinyepera zvinhu zviri paground bhozi isi tisitoswera mugeto kozoti kunyepera munhu anoswera mugeto manje naniki mangwana takatoenzana tikatopinda fight unofungidzwa kuti ndingarwa naniki mangwana iguma cheterere takatoenzana nyaya yekuti anoshanda nembavha saka utangadzi mudhara varototi tigafuti makore pepe takaenzana wakanzwa here statement raJohn Paradza wakamborinzwa John Paradza ndiani kuti magunduru izvo zvinongonhongererwa murodhi zvotonzi takutokushandisa kunonzi wakutoshandira Zanu magunduru aya akabva kupi uizi pataoni pari kupisa unozoti dhiri riripo manje ndiro kuti stay away inofanira kupera kana kumborova kana 5 days ende vabereki musaende kumabasa 5 days but komarombe kaya anga achikanda mategaza awo manje unozoti chi skill riripo ndirongorara mutauni topedzerana usiku ndo skill ringoripo chete wewe hapana ina chinombonetsa vanhu ende kutransport yakaenda nayo kumba havana ipo pai vakatonzi vapedza basa izvozvo vanoenda kumbani vakafamba netsoka bhozi hakuna makombi ndokwira mota yani ende mota yehurumende ende rafu yacho unozoti mamwe mapurisa anoperekedzwa vanotofamba nemota otonzi company car ofamba nayo plus vane dzavo dzavakatotenga they afford to buy cars vanotora mota nechikwereti kuZimbabwe kwacho kune garaji ripi rinokwanisa asi munhu akatotsvaga chiuniform chechakagona bhozi akatsvaga kala yekutoti hachiwacho bhozi mari yavanotambiriswa havagona kutenga sipo saka zvichinhuhwa
Oti ngirikini kuti mupurisa kuti anoswera achinhuwa munhu wechipurisa shosho toswera nemapurisa anonhuwa dikita kuti kutukutukutu itanga zvigotokoto wamuna zvimbudzi koiwanenza kunhuwa dikita sei wachimhanyisana nemambuya mutauni vanodya magaka emambuya kamutauni dya magaka enherera mambuya nemabanana enherera mambuya anochengeta nherera iwe munodya mambuya munoita lake vakomana imi mishwashwa munyama hapana kazvimune muchimboita utandabotso shuwashuwa muchisimbisa zvinhu zvisina nebasa rese necho John Paradza yedemonstration ikaitwa iyoyo haiitwa kana tiripo vanhu vari kuratidzira uchaita sei ozoti pei yako iyoyo uri kutambiriswa iyoyo nezvimota zvemukufamba nazvo zviri kumwa fiyo yakawanda zvimota zvemukufamba nazvo zvezvo but iyo pei unozopiwa uita yekusunyirwa enda kusunya hana pei vanopiwa bhozi mota dzacho vanodirirwa haatozivi kuti mota inoita mari vabvunze ndiani anoita madhiri kuti anoziva zvokuti mota semusemu nauyu tino machakaire wokuti iwo wakati wabva kuSouth Africa ukaenda ndiri kunze tichita studio 7 tikapuwa mukana tikasumudzwa namunangagwa vacho vakapinda kunosumudza imi maindividuals mukutoexposa zvinhu zvamuri kuita makapinda kunosumudza maindividuals vanoshandisa because he is desperate for support ndosokuchiona chiro mbavha inongorikana yatopa side naye yakuti ndakutokusapota emudhara because haana munhu anomuda akaona munhu ari kungomusapota akutomubvumudza kuita zvese zvese akutomubvumudza kuba mari yenyika shoshuwa mari yenyika iri kubiwa shuwashuwa nenyaya yekuti munhu ari kuda kusapotwa chete umwe abuda achiti ndouraya munhu inini because of kana muda kungokanganisa munhu angagwa chete ndinouraya vanhu haana kuinvestigate haana kumbobvunzwa because ari kusaitira Zanu kutongotaura uri munhu Zanu kungotaura kuti itei zvakati unonzwa kuti tikukutsvaga wakavhara munhu 100,000 kana kuti nyaya iyoyo zvawataura izvozvo itori mhosva because mutata musandudza taisi mhosva kana makudaro hamuchazive basa racho you are very unprofessional ana mutamba ndo basa renyu neuye ari kungonyora zvitsamba zvepolisi unofanira ndo mavhidhiyo esocial media amukutarisa go and look for that person munhu ari kutotaura kuti touraya vanhu vane vangani vari kushayika vanhu vobva vari kurewa saka munhu wototaura kuti ndotouraya because ndosapota munangagwa munhu akabuda asingasapote munangagwa anomuraya ende munangagwa wacho ari kukuitire ane basa rechiko munangagwa wacho akatora mwana wake akamisa kuami mumwe wacho akamisa kumari imi muri kuitire munei hapana izvozvo munenge muchiti munongwavha-ngwavha oright kana kungwavha-ngwavha kuchibhadhara kuZimbabwe sei vana vamunangagwa vakari kupuwa mabasa why ari kuva employer kuvati uyo uchinda kuuya kufinance iwo uya iwe vanochora kuti tongwavha-ngwavha hanzi tiri mavhenda tiri kuda kuva vanhu ngavasapinde murodhi kuti titengese chivhenda chacho chikubvumiswa here chivhenda chekubvumiswa nezuro chivhenda chechinherera chekuti nezuro takatozosvika takutopopota kuti muvhenda acho anorambidzirwe chivhenda chinobvumiswa 2 days alright izvozvo mavhenda acho usiku mukubvumiswa kutengesere because kune mamwe manight vendors masikati akutengeseka manheru mamatogadzira macustomers enyu kune vanhu mavhenda vairarama usiku vakawandisa hanzi aiwa because of hapana matelets anorana usiku ko chingomavhureka matelets acho inoshamisire chiteleti handi inongovhurwa koiswa munhu anoshanda futi nenight toti muchiziva kuti for the sake of vendors why are you closing those telets muri kutsvaga nzira dzekuda kuhwanda nadzo ngaivhurwe matelets acho basa renyu kungoda kungotorera vanhu mari chete hapana nyaya yekuti mutori vanhu vechinherera ndo zvandakatoona muri vanhu vechinherera ndo dambudziko ramuri kutoita imimi ikoko muchisimbisa zvinhu zvisina kana nebasa rese izvo zvoda kutoona munhu anzi vapfana vaya ndiani anonzi hanzi rungotumwa unyora zvinhu pasocial media ana mukungu anzi mukungunugwa anobva kupi mukungunugwa inzika mazita acho mukungunugwa munangagwa mugwagwa muhadhi shona neEnglish muhadhi munotijherera zvakaoma because ona ngatitaure chekwa to be very honest because we are confused now kuti ndosaka these guys they are not Zimbabweans utsinye unoitwa nevaya idi hanzi ndiyo kuZambia idi mwana wekuzambia iwe vanhu vekuzbc vanombotambirawo futi mari vanhu veye ndo vamwe futi vanhu vekuzbc yakadhakwa izvozotarisa because of their content, poor broadcasting vari kutaura nhasi zvinhu zvokungonyeba amene kuti vari kutarisa kuti Zimbabwe ina vanhu vakaita se tine maages akasiyana-siyana vanoda kuona that inhikirikini yanditi ende inhikirikini yenyika vatarisa zvinhu zvavanobudisa kuswera vachingotudza propaganda pakauya DJ uyu akataura akarwara kaprogram kake obvat vamunangagwa vari kugadzira nyika mese mukutanga muri kukambena everyday inondonyora kuti hakuna mapothole muroad but ukafamba unosangana nepothole vanorwara pamwe ndo mbanje dzacho chiko chinenge chichiputwa ipapa ari kurana yacho ari very unprofessional hatimbodi kumuona and that person ndosaka vari kufaitira ona izvo zvachinyora kuti business as usual because they know kuti business as usual pashope yakavhara pakanzi pari kuda kuitwa shanduko vari kudzingwa mabasa iye anombonyorera chiti business as usual chii chinenge chamboitika chii even muZimbabwe makanzi hapana chiri kutombodemonstrate kwa business is not normal as usual even vanototi normal day yacho because ivo vanongoti zvinhu zviri normal nezvinhu zvisiri normal
it's not even normal. I don't think kuti pane munhu kana wana achiri normal kuti anenge achishandira hurumende. I don't think so, because kana vari normal vanhu vaya vanokwanisa kuudzana navo kuti this is not good. Izvi zvaitwa pa zvinoonaka izvi havakwanisi kuzvitaura because zviri normal kwavari, because vari greedy, because they need money. And munhu anga gwakazviona kuti mazirombe ese aka vanongoda mari. Izomwe munhu ari kuita zvinhu zvese kuti ndototambiriswa vamwe nangagwa ndo vari kundichengeta. Saka inini ndikazodidi vari kukuchengeta uchiita seuri nhererere muri imi vamwe vacho hamuna vabereki here mukada nigirikini vokuti munoningina, because it's not normal kuti uine kuti inini hangu chendongotoudza mnangagwa zvinyaya zvezveka anenge atoudza vanhu vekumusha kunonzi kuchiredzi uko kwavanoverenga nzimbe kwete munhu anogara unozoda munhu akagara muharare ukanzwa kuti nyika yatorwa inanga kutorerwa muharare vanhu vari kumusha kunzimbe kuchiredzi uko anenge achitorina mari yacho yokuuya kuno ende munhu wekutoti kumushoko kanenge achitochikidzirwa nasabhuku ndiani akanobva kuharare asvika achichikidzirwa nasabhuku iwe ungaudzwe nasabhuku kuti paunonge wavhotera tinopaona anopaona sei zvinenge zviri nonsense. Ndo zvekupenga zvacho zvatinenge tichitotaura, because hapana patinomboningirikina zvinhu zvakadaro. Ndo zvinhu zvacho zvatinenge tichitotaura nezvazvo izvozvo. Unosvika uchinochikidzira sabhuku chii chaanoziva sabhuku wekutoti inini ndikatokwira bhazi ndikaenda kumushoko sabhuku ndotomugarisa pasi ndotomuza kuti mudhara zvemuri kutaura kudhara mudhara zvemuri kutaura handiche udzwe nemadhara udzwe nemadhara toti kuharare kwacho munhu achari kuzviti president mudhara ndoenda kumusha ndonoudzwa zvekuita madhara ngaambobva madhara ngaabvi, because vese in the next 3 decades hapana anenge achiri mupenyu apa. So now they are making decisions even ari tough, decisions akadhakwa, because hapana anenge achiripo kuti akwanise kudaira kuti shuwa apa ndakakanganisa vanhu vangu ngatigadzirisei. So hapana anenge achiripo, muchasara muine matambudziko asingaite. Zvese zvigunduru zviri kungonhongwa zvichinzi ningi ndewedu weZanu PF, ningi ndewe chichi mayouth, ndini mukuru weyouth. Vese ivava havana chavanoziva, ende kana vatosara dzinenge dzatoo dzimwe mbavha dzimwe dzekutoti ameno kana kuti vanenge vatofawo futi kuvenda zvimabizinesi zvavo iwe kuti venda zvabiri nosikaona kuti ari kutora hama dzake odzisa padhuze otora vana vake ovaisa padhuze. If we are to talk about business people tinotaura vanhu vanoita tikati muZimbabwe ndani business takutora ana strife masiwa nevamwewo vane mabusinesses ndo mabusiness vaya vanhu vari kungonzi ndirimbinga uri kuita nezveiko ndila wechiko uri kungoita ndoita gold mwana ungorwa kuti ndoita gold name one ndo mabusiness acho. Saka totonzi tikutaura nevanhu vemabusiness ani hakuna businessman kwekwe mabusinessman echinherera zvese ndo zvechinherera papolitical party kacho ndeke chinherera president wacho anotonga pachinherera hapasina kana chihwani chiri normal kwekwe marana vanhu vemarana kondoda munhu chivhayo kungoita chivhayo ndiani chivhayo anotonyorwa neZBC kuti ushaya zvinhu zvekunyora zvinhu zvingani aroora chivhayo aroora station yenyika chivhayo aroora because mimi haukwama kuti munotinyora kuti ninga aroora pastation yenyu monyora kuti aroora ko isusu vanhu vangani vakaroora patakaroora makadii kuuyawo muchiisawo ipapo pamanigirikini because vanhu vakawanda ndiye vanhu vakawanda venyika vakaroora. Saka mitoti those guys they are so special to the extent that munhu wavaisa paZBC akanokisa nemukadzi wake akaroora umwe mukadzi wake akatengera munhu mota muisa mukamboona dzimwe nyika zichinoti ningatengera munhu mota vane basa rechinazvo ningaroora vane basa rechinazvo chinhu chenyika ungonyora chivhayo aroora zvinobenefiti chipa chivhayo ndiani chivhayo anda nezvei chivhayo ndidhila futi iyo ndemwe munhu ari kudiwa kujeka ini hangu mumwe munhu wendinotoona futi ada kutoendeswa